Uya hama dzinodikana. Urikuona kuti hapana munhu asingagone kugamuchira advice. Muupenyu unofana kutowana na chipangamazano. Kana kuti vanhu vanongokupawo nzere, vanhu vanogona kukupawo mashoko echenjedzo. Kunyange mashoko echenjedzo akawanda, but pane zvinenge zvataurwa haushayi chako chaunogona kutora. Pane zvataurwa zvakafanana nemunhu anodya hove, haugone kudya masawa uchisiya munyepfu, asi kuti unotora munyepfu masawa worasa. Ndo zvimwe chete zvandada kutaura kuna vaChamisa. Gore rino ra2024 ndoda kungokuudzai mashoko echenjedzo. Kune vanhu vamunofanira kudhila navo vasingadhiliwe navo muprayer, but vanotofana kutoudzwa kuti they no longer qualify to be party of the Zimbabwean vision. Musazeze kuvaudza. Kune vamwe vanhu vachaenda nevari kutoenda vachibva pamuri, ndava vanenge vachifunga kuti the boat is sinking. Vaenda vakaona zvakuita kunge zvakunyatsoita sezvavakanga vasingatarisire, vakuona kuti a new great Zimbabwe yakutonyatsoita, kwakuda kutoitwa maminista. Muchavaona vanhu vambokusiyai, vanhu vambokutengesai, nevamwe vanhu vachatobva kuZANU-PF vakaita sana Tyson vachatouya vachiti ngatibatane. Vanhu ivavo musavagamuchire. Vari kuenda ngavaende, vakafunga kudzoka ngavadzoke, but havasisiri party yeadministration yenyu. Muri kuona zvapakaitika panana Thokozani Kupe, vana Tendai Biti, nana Welshman Ncube, naivo vana Chabangu ava. Ndoda kuti ndidzokorove ndichikuudzai zvekare advocate. Nyika ino yeZimbabwe ine about 50 million people, including men and women, sanganisira varume navakadzi, who are better than these people who are coming and going out. Varipo vane zvipo, vari gifted, vari charismatic, vamusati matoona vamakagadzirirwa naMwari, vamusati matonzwa vamakagadzirirwa naMwari, vamusati matofunga nezvavo kuti variko vamakagadzirirwa naMwari. Saka musaramba muchingotenderedzwa navanhu vamwe chete kuita sezvinonzi ndivo, tasezvinonzi nyika yapererwa navanhu. Moramba muchingovadaidza muchingoti biti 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 biti, Ncube Ncube. Kune vanhu vakatoapoindwa naMwari kuti vachazomira nemi. So my advice to you for 2024, ngwarirai vanhu vakaita sa vanouya vachienda vaya, ngavadiwe, but vadiwe vari kwavari ikoko. Ngavadiwe, vabestereke. Vakakufonerai vadaire mafoni avo, but vari kwavari ikoko. Vakati varida kukuonai, itai video call, vari kwavari ikoko. Musavaswededze padhuze. Kuvaswededza padhuze zvinoita kuti kunyange nevari pamabvi vari kunyengetera vapere simba. Ndosaka muchiona Nehemia akaramba kuenda kubani, akati azviita kuti ndiye kubani, ndichisiya basa iri, ndokudai vana Tobhaya, but muri kwamuri ikoko. Saka vana Sanbalati, vana Tobhaya nana Geshem vakakudaidzai, vadairei muri kwamuri ikoko. 2024, this is my advice to you. Vese vanhu vari kuuya vachienda, aenda ngaaende, adzoka ngaadiwe ari kwaari ikoko. God bless you.